Madam Boss vanema bodyguard pamba pavo. Hi guys, welcome to our channel TV Files TV. Nyaya iripo ndekuti Madam Boss vaposta bodyguards ari pamba pavo, asi vanhu vataura zvisina kunaka pamusoro penyaya yacho. Vamwe vana kufara nenyaya yekuti sei vaisa bodyguard. Vamwe vadedzera kuti imimi munonyima naimimi hamuchadi kuti kuye hama dzenyu. Vamwe vakadedzera kuti zvinongoda appointment, hazvingoiti kuti munhu angosvika. Vamwe vadedzera kuti pamwe ivo Madam Boss namufela vanenge vachida kuti vabatane mumba vasina kupfeka, saka ndosekera vaisa bodyguard. Vamwe vadedzera kuti chachirungu, chimwe chirungu hachizodi zvinhu zvakadai so. Vamwe vadedzera kuti zvakangonakawo kuti uite masecurity, nekuti vamwe vanhu vanongosvika pamusha pako vasina kuudzwa, vasina kukuudzai. Vamwe vadedzera zvinani vanhu vaite video call. Saka ndo nyaya iripo guys. I don't know kuti imimi munoti kudi. Please comment down below mutiudze kuti imimi mungaibata sei nyaya yakadai. Thank you so much. Don't forget to subscribe to our channel.